Right, muri Zimbabwe kusangana kwatwiita zvekare pano padzira re263 pano pado kuzivisa news updates yazvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe watena on that notification bell. Right, muri Zimbabwe nyaya yandinayo yandova nezvayo muzvara nhasi nyaya inorwadza yevanhu 3 vakafira mugomba resuwa. Kachiti gomba resuwa kanzuro yakasvika panzvimbo apapa vachera gomba ravakachera like drainage, vachera rakabva rasiwa rakadaro harina kuvharwa, saka munopinda nemasuweji. Vasiya zvakadaro zvakaitika kubudiriro 3 pane mukomana aifamba nevamwe vake akawira mugomba iri. Awira masawira akamhanya kunoripota nyaya iyi kuvakuru vakazivisawo mapurisa asvika pasini iyi vakabva vazama kubuditsa munhu uya mugomba. Vazama kubuditsa munhu uyu mugomba, pakabudiswawo muasiri awira. Pabudiswa muasiri awira zvizere muvidhio. Much love. Mane shamwari ndine mukomana we tichitobva kumashops vaonogerwa vatasvika pakavharwa totati ndatitsvage road inopinda neuku, saka iye ndiyanga ari pamberi abva angoona kunga pakati pakaoma, bva atopinda. Inzwi randangopedzisira kunzwa achitaura nderongoti abva atoenda zvachose. Saka tinoti zorora murugare. Thank you. And it's okay. Jim. Yes. Panapa tina councillors. Indini councillor kuno. But then tina councillors auya. Vamwe vacho vabva kubudiriro ward 33 councillors nomurumbi vari pano. Vamwe vabva kuward 31 councillor Joshua Pedzisai vari pano. Na councillor Bingari vanga vachitaura vanobva kuHighfield ward 25. Then kozoti deputy mayor vedu vari panapa vanoteedzera muteedzeri waJacob Mafume. Ndofunga mungangoenda DM musina kutaurawo mashoko maviri pachiitiko chaitika panapa, chiitiko chinosuwisa, asi munofanira kuti mutaurewo. At the same time munofanira kuti mutaure kuti secity council tinofanira kuti vagama tinofanira kuchema nehama dzashakirwa nehama dzavo. So DM pamusoro vagari vemubudiriro 3 kunzwa kubatikana kukuru nechiitiko chaitika ichi. Kuti ndizoziva about this event ndakondaktwa namukoma Webster vekuconnect, ndova ndifonera vachinditi pane chiitiko chaitika kubudiriro 3, pane mukomana ari kunzi awira mutrench ranga rakacherwa. Ende ndava ndabatwa kansela vekudisaster, kansela Bingari ndovazokwanisa kubatawo mamwe makanselas vakwanisa kusvika panzvimbo event program ichiri kutanga kuitika. Ndoda kungotenda connect mukoma Rambo nebasa ramatibatira. It's not easy. Ende mashoko edu agone kukutenda ine basa ramabata zuva ranhasi. Ende ndiri kungotarisira kuti mugomba umu maybe ndiri kutarisira kuti maybe munogona kunge muchitori nevamwe vanhu. And mangwana ndiri kutoti maybe we can actually find mahani saka abuditse so that maybe tinyatsoona kuti pakamira sei. Hazvisi kutiitira zvakanaka. Alright, handina mamwe mashoko. novaita basa patenda regai tiparadzana. Vagari hanzi pane here mugari wana anoda kutaurawo akamiririrawo maresidence enharaunda inoyi. Aripo ngauye padhuze. Sakamirira ini ndoda kutenda vakomana ndashanda navo ve fire brigade vabata basa hombe
basa iri ndikonzwa ndisangoti rambo asi hamusitaura vanhu vandangashanda nangu vachindidhonza. Ndikadai ndiri ndega, ndikadai ndisina kubuda vaomberere maoko. Pamusoro makanselas wose nehukuru hwawo tinokuremekedzai, namukoma Rambo nevamakurukota ehurumende tinokuremekedzai mose. Chinhu chatityisa chiitiko chaitika pano, asi toda kungotenda mwana wedu Rambo. Mwanangu, Mwari warambe wachikuwedzera makore, wakuitire zvakanaka, zvishuviro zvemwoyo wako zvizadzikiswe nebasa ravabata panapa. Tinoti neurombo vanangu marasikirwa nemunin'ina, kozoti dzimwe mhuri dzatisati taziva ana vabereki wadzo, tinoti tine urombo. Tinoti dai Mwari waro wakutungamirira pamuchafamba kuenda kubhikita, Mwari wakutungamirirei zvose zviendeke muzita raJesu. Saka taizokumbirawo city council wakomana chiitiko ichi. Ndofunga kansela takatanga muna February tichifona kuti wedu gomba iri ramatisetera kunoku tine vana vanogona kungopinda umu, asi zvaane nguva. Mapaipi hongu takaona zvaane nguva. Dai makangotisirawo mabhariya nhingi aya kuti kunoku pane chakati kuti poteredzerawo kuti vanhu vaone kuti apa hapapindike. Chionai zvatiwira kunoku. Dai mangokwanisawo kuti kaskirawo kuti gadzirisira kana mangwana acho. Sakai pamwe hatiziye mutori nemitumbi yakatowanda mukati imomo. Toda kungokutendai nekuti matibatsira mukati meusiku. Ndofunga munhu wese vagari vemuno mu3 ndoda kukutendai. Masiya magumbeze enyu kubva kuma7 kuma8 vanhu muchingove pano. Toda kungokutendai, Mwari wagokuitirai zvakanaka. Kana tasangana nechiitiko chakadai tigobatsirana. Maita henyu. Ndatenda. Pane zvavanoda kutaura, zvavanotaura zvinogona kutibatsira tese mangwana. Chikonzero tese tasingatozive kuti pane vanhu vanoita basa rakanaka zvakadai, asi vamwe tatongoshamisika kuti munhu anoita magatsi kana kuita zvinhu zvokupinda makadai, vamwe tichitya kusangana nechi kutojamba suwa yacho. So tinofanira kungozvitenda basa rinobatwa nevana vevamwe. So ngatingopai mukoma Rambo kanguva kadiki kuti vataure. Takateerera tese, tinombonyarara tichiappreciatawo zvinoitwa nevana vevamwe. Pamusoro chiti tine urombo nekurasikirwa kwataita nehama dzedu, zvinhu zvinorwadza. This type of death is so painful. Kufira mumvura mumasuweji akadai chinhu zvinorwadza. This incident chaita chishamiso, it's a mystery. Inino mushanda kwangu kwese wandaita kubva 2008 ndichiita zve life saving. This is the first mystery, chishamiso chihombe chaitika chekuti tauya chitakatarisira kuti toda kubudisa munhu murume 1 asi chazoitika ndifunga mangozvionera. Pandapinda pekutanga ndasvika ndine tarisiro nchiti ndichawana munhurume ane jini ane hembe yemeruni sekutsanangurwa kuti antaitwa, but hazvina kuenda sekudaro. Kupinda ndapinda umu basa redu rediving, hatidhaivha mumadhaka, tinodhaivha mumvura. Iye haisi mvura madhaka. Saka kupinda wana ndichiita umu tengi nandinaro just for in case of emergency, kuti ndatadza kubalansa kuholda my breath. In case of emergency nokwanisa kuti ase kungokweyawo, but mweya haunyasobuda zvakanaka kumadhaka. It was a sacrifice kuita kuti mweya yevanhu ava izorore zvakanaka, nokuti
chinowanzokuitika ndida kuti munzwisise. Handimuona kuti zvinhu zvaina neorder kuti tizosvika pamunhu wati achida kusvika. So sometimes vamwe vanhu kana vane bond vanofamba vanoita bond spiritually kuti kana achienda vanoenda vari vese. So mumwe atanga kuenda mumwe abva shedza umwe. Reason why yaitira kuti titange kuona musikana inyaya yekuti ndingadai ndatanga ndaona mukomana I was not going to stop. Ndaingotora mukomana then I leave kuedza toengeenda. Izvi zvaitira konzero kuti tirecover vanhu vese. Murume amuri kuonawo makazonzwa kana hama dzavo ndinoimba kuti murume uyu haana 1 day avinga kana kuti ma-hours. I think it's maybe 2 days. Munhu uyu hama dzemunhu dzichazopupura asi munhu uyu masymptoms akaratidza kuti munhu agarisa mumvura. Maomero aita asiyana nevaviri ava. Vaviri ava varatidza kuti vawira nhasi. Asi ndinongoti kune hama dzevanhu vatabuditsa tine urombo rufu runorwadza. May their soul rest in eternal peace. Namashoko yayo ndinongoti tikadai attend. Ashanda. Mowanza mafuta kuti at least protein. Enda unogamushira mafuta ako. Naitanya gamushira mafuta. Isambara menyu. Bucket.